Yeah, man. Yeah. So me dey pan with one of the generals. Yeah. The early Eben Groove generals. One Rasta Chila B. Yeah, man. Greetings. Yeah, man. Boy. Greetings, my brother. Boss, kuti zviri I'm sei good sei. general. Bo. I have Mpina ne. tiri bo. Muri Asiya sei mix. kwemi? Vana wanyanyoketa kuti inini mutolinga. Abaziye kuti D-Flex na Chilla B chinhu one, almost chinhu one. Yeah, man. Zvototi muchienda kumashops munotombotenga kagrocery munotopfuura muchoti Rasta. Boy. Saka safe. Safe, man. Safe. I'm a mix bro. Birthday renyu rupindira. Birthday is coming now. Ngatingopa about a week's time. Yeah. Imi muri wemwedzi uno here muntaraunda kuti February. Kana kuti mabirthday nyangu fanira akina ekuti anongonongocho. Aiwa February. Ndakazvaka 1. February. The 3rd of February. There. Yeah, the month of love. Yeah, the month of love. Taurako. Naida kubvunza is update. Yes. Mukuona zvakafana nenguva yamakapinda mu-entertainment sector. Yeah, man. When was that? A long time ago. In the year 2000. Early 2000. In the year 2000, yes. Ndopatakaita first recording. October 2000. October 2000. Yeah. Then song yakazobuda 2001. Early 2001. Saka makarekodha first song yenyu October 2000. Yes. Ikazobuda 2001. All right. And what was the name of the track? And Tamari. Watora moyo wangu Tamari kushika narini. Amba kushia D-Flex. Right. 2001. Yeah, ndo patakaita Tamari. Takarekoda makaimbira pasiripo mnana. Kasonga endo kafarira. Yeah. Kanotanga kachinzi ini pandozira. Unoziva kuti kana kuti unoziva kuti uringirozi angakwesa. Unoziva papi? Mira ndikudzeka kana uringirozi angakwesa sene vamwe watora moyo wangu tamiwe kushika narini chifunga go bo saka antoona manje saka ndo madhira acho kudhara zvekuti kwamuchiti macassettes. It was tough back in the days because vaitotanga vascouta kwaitwa zvima like zvima munoti inonzi talent show saka mostly aitoitwa neZBC. Saka ZBC yaitoitika kuitai that talent show yoyo mukaita it's either maita number 1 2 3 makupuwa ma-recording deals it wasn't that easy semazwana kuti uyari kuimba pana artist yeah because mungona zvakafanana isusu patakazoita experience yekurwa mangoma mundara yanga ya 2008 okay 2008 handitya but panguva iyoyo futi recording mundara yanga isati yakunyanyo dai nekudai yanga isati that cheap is compared to nowadays. Yes, nowadays chokuda kuti mundara katipinde yakupisa ende tikapinda mustudio nhasi tatarowa ngoma mangwana tatorisa kana muTikTok nakutanga kuita machallenges ndatogona kungoputika ndarisi ngoma rakachipa ingoma rekuti tinotokwanisa kutokwadza zvokudaro. Aiwa vanofanira kuti tiripo so mundara panogadzirwa mangu masini vanhu vachiwana zvinhu mundara makashanda mu-Urban Groove era. Team yamakanyanyishanda nayo ndeipi mundara? Mu-Urban Groove era takashanda it was a whole lot of artists because advantage yatakaita kana kuti yanga iri disadvantage I don't know ndeyekuti ma-production houses maybe they were just 1 or 2 and apart from Anagrama kwanguna Anagrama Records Anagalo saka there was only one yanga yaita cater for apana vaiuya upcoming ndo ipo majeti neZBC yanzi Galaxy Entertainment. Saka Galaxy Entertainment since yanga iri one house yaka accommodate a lot of artists saka and therefore takabva tangogara tingori as family takashanda takawanda the likes of Rocky XQ Leonard Mapfumo ana Placidus wenyika some decibel mchukumzaka the lineup yakatonyanyisa list is endless takashanda takawandisa nevamwe vandatokanganwa vasatombori pasina vachatobatika ana sniper I remember he was there back then sniper anga aripo ne takawanda
tantakawanda but tantakawanda vatambokwadzwa nemarecent mundara because tantakawanda musatambe nenguva yakapisa mangoma yeah yeah yakagadzira sure mangoma sita ekuti rabhike zvokumhanya rabhike because nyange mukaorovera nhasi tamari mundara apart from tamari tandinekapi mundara takaita tamari kuGalaxy takaita tamari. We only did one single, then from there takazoenda ainzi Take 5 then tashanda na Take 5 na Playboy yenzi tikazozofoma yenzi chigutiro na Playboy manje. Take 5 because Take 5 na Playboy vakazosplita. Take 5 avaramba achita Chamembe yange Chamembe then uya vaenda kuchigutiro zvakatanga kuclasha vaita kunge marivals at the end of the day but zvainakidza zvaitongonakidza because pambane competition now big time zvotopaka paita division of artists vamwe vakabvoenda the other side vamwe vabvoenda ukuku saka I remember kuti isusu nana Rocky tandatosplita ana Rocky vangu vakuChamembe isu tiri kuchigutiro. Chigutiro is like yaka the other brother yangu ainzi Blood Show kana mchazenzi 2BG 2BG ndiwe wandinoda dia that was 2BG saka Blush there was Blood Show chikosi ainzi Blush wewe there was ainzi Rutendo before Diana kwankuna ainzi Rutendo then Diana came to replace Rutendo Diana samkanga akatozoya as a replacement pa 2BG saka tanga tane mamwe artist anga akuya ari ma upcoming mapana vakafanana na Taurai Mandebvu was among those guys with the better men yes na ana maskiri vakatanga kuya ne dzimwe team yakatanga ngobudikirawo nemama groups akatanga kuya manyowani then uko kwakaita what you call ma hip hop artists anga akawandisa stereke kuChamembe ndokwanga kwawanda futi kwakawanda na XQ the likes of Stana akazobudira kuChamembe if I'm not mistaken nedzimwe team dzanziriko futi iko saka uko kwazowandira team yanga iriko futi yanga iri R&B yakanyanyisa but hip hop yanga iri shoma I remember we used to clash futi with Chamembe versus Chigutiro Sports Diner Sports Diner mudenga mudenga mudara wana wangu maziye masina takati ne Sports Diner yanga iri kuna fourth yes yes ndipo vamboita KFC futi mundara KFC yakamborwa balcony yes yakairi pana festa pana yakarova na Jason should be Jason yakarova but it was only for a short time ainazonyatsopusha as balcony but the good it was the same money yanga same management it was under same management saka yaingokutorayo kuyomba kuendesayo kumomboona different scenario then motorwa modzokera because I remember at one point kuti pambane team yainzi team yechiko yanga na Miss Muffet, Templeman and Winky D team yanga they were resident vanga vari resident eku KFC during the same time yatanga tiri resident ku KFC ku Sports Diner yes then patakazoita imwe show somewhere out there tikabva tazotanga kushanda nani na Big Man tikabva first show yatakatanga kuita ku Sports Diner it was a dance hall show apart from mix up zvekuti hip hop it was a dance hall show it was interesting because tantana Winky D tantana King Labash takabva taita Sniper Storm saka chakabva chaita chimwe chinge saka even management yakabva no chinhu chiri kupisa takutodivide toti dance all night payo imwe day then total calendar yoti imwe day toiso hip hop night which was very interesting man back in the days nice one but makaita chimwe experience chinhu chakaipa it was good because taishana nevanhu vakawanda but the challenge yatantinayo manje the main challenge we had back in the days ndeyekuti marketing iyoyo nyaya yemarketing yoti pamarketing tantini like I told you tantaita nana Grama nana Galo nana vangu vari vashoma and even maconditions awo airwadza because iwo you'd part with mari yako yakawanda for recording maybe unonotengesa mota kana kutotengesa chinhu chihombe anditi just for to record when on record so after wa record waita zvese wapiwa staff yako you had to go ku Grama kuno marketerwa staff yako neGrama after wabudisa mari dzedzedze Grama yakuzoti no we are going to give you a very small percentage maybe 10 or 12% kana sikukanganisa yanga isingatoita but now escope nowadays tane advantage yoti tane ma platforms akawanda ma digital platforms anotengesa music anotase saka
we give thanks kuti zvinhu zvakuendeka is I'm like modernization. yeah true. Yeah saka opportunity inenge ichida kuutilizewa big time da kuutilizewa because marohero akaitwa mangoma paipe mudhara nemaputikiro aita it will be after a hustle. Sure, but nowadays ka Mm. imbogaya kuti unogona kurova ngoma Mm. richitoputika zviri instant but at the same time Yeah. uchikwanisa kana kugadzira ka revenue. Exactly, that's very true. Izvozvo zvava nekuti freestyle tatora freestyle utoona kuti mangwana 70k tatopinda but hapana 24 hours. Zvakunakidza because zvinhu zvaita se zvinhu zvaimprove zva almost effortless. but thank you for the good vibes. Aiwa, thanks for the time. Thank you so much. Deep flex me brother. Yeah man. Aiwa, turamba tichangoramba chidai so chidai chingototi chaunga chedu chitese. Aiwa, inini mazantu ndanji kutiza ma shows because mabhiso angu aya yo chamushi. Give thanks.